Kangani nai hove huru. Kangani nai Junius Praga michitaurirwa munoende kuredhiyo ko. Mune mechiudzwa atimbi zvinyadzi, atimbi politics. Apa imbwe politics, apa imbwe zvinyadzi, apa simbiswe madrugs. Atotanga ngoma ire. Katange ngoma makuru. Ndikati manu achike kunge batore zanu akudiwane vanhu vatete hunu. Apa imbwe politics, apa imbwe zvinyadzi, apa simbiswe madrugs. Atotanga ngoma ire. Katange ngoma makuru. Zvanga uimbe politics wanga kawina kare iwewe Praga. Katikani kwere yeshidikida unakani yaridza mhere wauze imanyimero usamuterere ende inenotse kutanisha mbere kutesere ende politics yayei. Amunzwisisi musabaire zvitanda munzeve. Atimbi politics. Dewa akutodrive. Pati dzemadzidza dzangoti imbe politics, imbe batoni. Matoryiwa. Unoti inoita urova mambama obva azikama kuti muziya akashama uziya imbe politics, imbe batoni. Matoryiwa. vari kuti ngwara simudza maoko vari kuti Junius Praga simudza maoko. Right. Ndati vari kuti ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junius Praga simudzai maoko. Congratulations Rasta. Shekana. Ndakaone raizi yaitwa namadedido akomanaka. Kuimbira anhu asingaseki. Vanhu akabate madoro anhu acho vese. Muchaurawo akomana emi kumunana Cape Town kwemuninde kude kudana Joburg. Kuimbira anhu asingaseka, anhu asingambofara, asingasununguki. Dewakauye kugomba kuti akakupunzumura. Taida kutema nemakeni. Noti zvokuti wabada izvo usingafungi zvimwe zvinyuwani. Songo dzese zvauri kuimba mafreestyle wakazvimba udhara wako. Masong ako ese tinawo kubvira kudhara. Takamadownloada saka pana kana chinyuwani. Funga wabada chete isine mashoko mamwe tokukuwadza nemamwe. Muchaurawa ana ndunge pastage apa. Hazvisi zvekuti ndinonhinkira ndaane mafanzi akawanda ndakabvira kudhara. Musaimbe zvinyadzi. Vanhu vanga asingadi zvezvinyadzi vaide music. Libo apo libo kuryiwa wakaryiwa but ndokokutendawo kuti wakauya usingaimbi zvinyadzi kana chiwaka uye unobvuma uye wanga uri nhinkiri hausi kuzvitutumadza. But unonzi mbida we. Nyaya yekuzvitutumadza kuzviona sekuti watorowa zvese unofanira kunge munhu ngauve hambo. Munhu uye bhobho utise wokudzikama. Uye unofanira kunge uri creative. Ona zvoita kona nhalo. Vanofunga nguva nenguva vanenge vachifunge madzini. Pano kuti unongotiti waise munhu musherufu me. Imbe zvonakidza tijambe. Tisu vamwe vacho tinoposhera mahwe. Chatopedzisira touya nerekeni kustage. Munofanira imbe zvinonakidza vanhu vese vanoimbe kuti futseke zvinyadzi muchitaure zvinhu zvemukati memabhurugwa. Hatizvifariri. Please stop that. Kana uri muimbi usaite izvozvo tinokukuwadza uno. Ndatobve kugomba hope ndichitonadzo regai chitovata zvako. Chigogodera pastage, fungai zvimwe, fungai. Hatinakirwi kana mukangoti imbe zvimwe zvinhu zvetinganzwisisi. Imbai, fungai. Ana King Tom nhinkiri gombiro. Munoimba munogona takakunzwai kubvira kare but ana digeti ava kukandai mugomba. Fungai, garai muchingobudise masong, mukaoneka 5 kapondo. Monorekodha chero kumastudio madoko, moise masong enyu paYouTube. Kwere just kungouya kugomba mongouya moti tofara. Hatinakirwi, tinoda anhu ari kuririse zvinhu. Ana sikomaiti. Mpururu, funge zvimwe. Waiti hatikubati, ungambaite zvefight namauto wetinoda isusu. Woite zvefight. Tinozongokubatire kugomba unoko.
Depaitenderwe rekeni waifurwa nerekeni wembida iwe.